I think beside my biscuits, my drinks, my sweets, everything. Beside it, some band ticket with the kid. Those are shanty. Right. Good afternoon, guys. Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning. Morning, guys. How are you guys? Morning, guys. I hope you are okay. Chigwere chatanga munomba, guys. Kungodai keli wakaviga. Kungodai unoviga zvinhu, guys. Unoviga chikafu, unoviga kana makii. Nemi munochizivawo chigwere chocho. Taiti chigwere chachapera zvadzoka. Kungodai mumba machaigwa zviro zvaka. Nhasi unoona makaviga zvima makavigwa madrink madragon. Anga atora tu madragon. Kwakumwa anongomwa mbijana oviga, ovhura, oviga muhembe. Otora mabhiskits, ovhura, oruma 1, otora oviga. Hanimaona panoviga. Tanetseka vasikana. Tanetseka naye vidwe. Pese pane pakavigwa chikafu. Kana kwana tichikafu makira kure nhasi asi kuchiona maviga. Posta akubvisa tichiviga tichikira kure. Anotora kana key chaiyo yemota oviga. Miwana yakavigwa kana mukati mesofa chaimo. Kana kuwall unit yakakandwa kuseri kuviga. Kuti hamumbo zviri kufamba sei. But anyway, ameno guys. Kana pana anozivawo remedy kuti tobatsirikana sei tibatsireiwo wedwe. Nokuti chatonetseka pano. Poi maybe nzara mudzimba. Nzara dzevarume. Right. Nachita kangu nyaya yemwana but panapo chakaipa. Regai tivhure speaker ramakuhwa. Guys, live is strictly 1 hour 30 minutes. Live is 1 hour 30 minutes because nechida kuti ndimanye kwandiri kumanya nichinda kwandiri kuenda. So regai tigarita 1 hour 30 minutes. Anditika 1 hour 30 minutes. Right. Saka nyaya yedu yanhasi guys, nyaya dzedu dzanhasi inyaya dzemujolo. Mujolo varume vari kunetsa vachijola, ndo vatoziva kuti vanga vanetsa nokujola. Kungodai varume vajola. Kungodai varume vajola. Kungodai varume. So iko zvinhu zvatiri kuona zvinhu zvapinduguka guys. Zvapinduguka zvinhu zviya. Loveness ndakabva naye 2 times chaiko hazviperi anongoramba achingodzokorodza. Hanimona zvapinduguka vakadzi vaya ndio vakuchihura. Unoshekuza zviri kufamba sei. Saka tisati tapinda munyaya yemaaudio evakadzi vari kuhura. Handika regai tange tapinda kutaura mbijana panyaya yemupurisa uyu atenderera nhasi uyu akamanikidza mwana wake ane 12 years kuti avata naye aite sex naye. Guys, hakuna gunpoint yanga iri paya. Atidi kunyeberana. Kai chashamu. Kurova chatorovi maideni katokanganisa ndawa nekurova ngatokuvara. Hazvichinji chinge chitori chigwere chitori popa chitori chigwere chaicho. Shama haitombopedzi zvinhu izvozvo ndakawa nokubika pano hazvishandisho. Chitopedza kumurova mangwana ndowana kwakavigwa chimwe. Saka zvishandi. Right. Anmona. Saka guys ka zvazvokuti kwanzi mwana womurungu wapinda kucounseling 1 hour every day yekuviga zvinhu akabva kwakamboinda. Ndichambozama kumudzoserazve. Wakamboinda kumachild watiko. Asi unongoramba achivigawo. Ansipewo video. Guys, muri right here guys. Are you okay? Are you okay guys? Child pornography ramukuda kuti circulate guys. Are you okay? Are you okay? Guys, chitorari mwana wako iwewe. Pabuda video rakadai ne mistake.
towanikwa tichikumbirana kuti tichipanana kuti rispread video. Ari mwana wako yoyo spread video kuti kupanana kuti kuti tionei guys, what do you want to see there? Mwana, he's just a kid, 12 years. Tisheyepo nevari vanhu vakuru chiti vakaita zvinhu zvavo at their consent. Mwana, we can't do that guys. 12 years. Inda kuti uganda kuzati musandibvunze zve musauye muchindikumbira video ende munisa kundikumbira video ndikutotimuudza kuti name guys, are you okay? Muri right. Nemhaka yei guys, ndiri kukurambirai kuti mai ava hakuna gunpoint yakadai. Iya cover up ichide kuda kuvharidzira mumwe wavo because video yabuda. One, mai vaya vari kunzi vakabigwa phone. Anomaona video ndo vaitora. I don't know how I'm going to do it kuti muone video pasina kuburitsa mwana uchu. Handisi ndozviita sei nokuti ndine full video. Mai ndo vakatobata phone ne left hand ne right hand vakadai gunpoint yekuti sei imaona short video hamuna kuona full video iyi. Ndosaka muri kunyeberwa kunzi kwai gunpoint. Mai vakati kune mwana wavo fuluha kureva kuti buruka antika chimbomira antika zvikanzi namela kureva kuti chikwira antika zvikanzi tenderera antika gunpoint yei yakadaro tenderera utarise uko mwana akakwira pamusoro pamai akatenderera kudai akakonewa zvikanzi mira mai vakasimudza gumbo ravo voga vakadai so anomaona zvikanzi ita zvokumira kudai mwana akapesera mira kuti andofunga itedza kusvikira here kana kuti kudii handi mai vakadowedzera kuvhura makumbo voga kudai mwana akakonerera mudhuze kudai akanzibata uku vakatora maoko mwana vakamubatisa mukati mezvitsva zvemu zvavo mai vaya zvikaichita antika mwana akati ndikutadza achitopinda ndikutadza kusvikira pavhidhiyo vari kutotaura vhidhiyo rose tinaro imi motaura ganzi kwai vakanga vakaitigwa at gunpoint rei guys, hapana gunpoint paya. Mai vaya vakarekodha mirai ndikuudzei, let the truth be told, kwanzi tipewo video. Mai patai, are you okay maini? Mungakumbira video repornography yemwana, child pornography. 12-year-old somebody, mwana tibetsera nekushare video remwana. It's not right guys. Atipana nema video akadaro. Mwana wavo inde munoverenga ka mwana wavo pa video pane patoti mama hakifitlelli handimona kula kuti mama handisi kukwanisa mwana wavo kungoti maona mashortcut video handika ini ndine video whole video rose andimazviona apana kana ngiva vanhu vakuza mina ndikudzei guys ndosaka iko zvino vasinga kumapurisa mukainda hationesana ichokwadi mukainda kumapurisa guys muchinoripota rape kana kunoripota abuse mapurisa anoita action. Let's be honest guys, mapurisa anoita action. Mapurisa haiti action anotora nyaya idzi lightly because mupolice station guys ndo makazara nhubu mapurisa mupolice station ndo makazara marapist ese ari mupolice station ari muri kudzwa maabuser ese ndo mapurisa iwaya ani muri kuona vaipezva mbavha kwanzi pano wa high staff havaende vanotopana tapedza chiuyai kunozoi vanotozoenda matsotsi avo vazoti aenda kudhara because vanenge vari involved, vanenge vari mukati mematsotsi iwai vari kudya vese ani muri kuona ndochokwadi chiriko akuna chinoita chinonobhuda polisi anzi mapurisa angasungana ndokune mondi dzose ndokune zvese futi dzemapurisa. How many times muchiziva kuti futi dzemapurisa imini dziri kuwanikwa dzine matsotsi? Ndivo vanotoorganiza kumatsotsi kuti pindai mupolice station mutibatire mupolice station vanenge vatopiwa duplicate yemakey futi dzedu dzinogara up ndopadzinogara hanimona mukapinda mosunga morova munhu wese motora futi vanenge vachitora nekey mapurisa mauniform mapurisa munozoda nematsotsi anenge asvika sei kumatsotsi. Pane mukomana muzimbabwe yavo kubatwa akapfeka uniform yetraffic department muzimbabwe nouya yakulimpopo achizvita mupurisa achimisa mota achitora mari. Moti uniform vakadziwanepi? Moti uniform vanodziwanepi? Mai vainyengesa mwana fair ende vachirekodha mukanzotoona right hand yavanga vakadai kutodai so mwana weya zvamuri kuti mwana something is wrong mwana aitarisa ikamera ndo yaitarisa ifoni yamai ndo yaitarisa kudai so vese mwana namai vadai foni mai vakadai so foni antika mazama akarembera kudai mwana ari apa achikwira achizama kukwira otadza odzichinja saidi otadza mwana mai vachidaiwo vakarekodha indai kana kuri kunzwai kuti kuita uko kana nda kuona ndai kuti kuita munoona mose ikoko hanimona
vaitorekodha mai vaya. Haminoti ndingakutaridza isei for you not to ndiburitse mwana uyu munyatsokuona, but vaitorekodha. Hanimaona ndisi ndingakuzvita sei. Hapana uya ndingazvita naye achida kuti ndikuchatsokutaridzai, but pane mwana, I can't do that. Pane mwana, can't do that. Iyi yakavharapi nokuziva kuti dzimwe nyika dzichapindira panyaya dzakadai. Kavharapi toita sei? Mirai munzi wachitaura. Mirai. Mirai. Video inzwai. Mirai. Ngatitangei panyuwa. Inzwai. Emapili. Mira. Namela. Kwira. Mirai. Ndoita sei? Right. Mirai. Namela. Right. Ndokusa mukadzi phone. Vakabata phone. Right. Mirai. Right. Murikuona apa mwana akakwira pamusoro. Murikuona apa mbijana. Mwana achikwira pamusoro pamai. Pamusoro akatendeuka kudai. Handizokunyatsa kutaridzai. Mirai. Teererai. Inzwa handi mamuwa mwana uyu. Hanzi handizivi kuti ndoita sei. Handisi kusvikira mamuwaka mwana uyu. Murikuti kwai gunpoint. Imi gunpoint yei. Mirai timupawe. Mwana uyu arikutaura. Mirai. 12 years. No, I'm playing it side kunoko. Ndoda kuti muteerere chete zvitaurwa. Akiitsi kuti kidhire yangu. Handisi kuziva kuti ndiche sei because mwana anga asingasvikiri. Teererai. Kwandiri rasvika sei? How is your business? Utasvika sei kwandiri? Inzwai. Inzwai. Vari kutaura. Waita here? Yapinda here? Ita. Ani murikuwa. Kutanga kwevidhio. Ivo vakabata ndoda kuti muone. Right. Then stop. Ndoda kuti muone. Onai. Amunoti munoona here? Ndoda kusama kuti muone pavakabata nikikiri kamera. Toita sei? Stop it. Muti muri kuona here pavakabata kamera. Manje hamumbooni still neruoko rwangu. Igandiona. Hamumbooni. Pana gunpoint apa. Mwana wavo. Kamera. Ziso ramai nire mwana ari kukamera. Mai vakatodaiso kamera. Manje hazviti ndikutaridzei because inobva yabuda zvairi. Hanomuona? Vakatodaiso mwana akamira pari kudaiwo ziso riri kukamera kuna mai. Hanomuona? So riri kukamera kuna mai. Vidhio harisi kutenderera ndosaka ndati hakuna vidhio atotenderedza. Hanomuona? So muri kunzwa kwai you can hear the fear iri muvoice ramai. Iwe memoka. Fear ipi? Ndimai vari pamubhedha vari kukwidza mwana. Dema toti voice mumwana kwete muna mai. Hapana gunpoint apa. Vakushiridha. They are now shielding for mumwe wavo uko zvino. Vakuvharira mumwe wavo because vidhio rabuda. Mai avari kunzi vakabigwa phone. Anomuona? Vabigwa phone. Andika phone svinu ndofunga ndo yakano unlockiwa. Anomuona? Ndofunga ndo yakano unlockiwa. Vakadi ikalikiswa zvinhu zvaitorekodha ivo mai vachona. She's sick. Mai ava, she's a sick woman. Guys, imwe mishonga vanenge vachiudzwa nen'anga dzavo kunzi isai kunhingikiri, isai indai moita modaiso kuti mupe mapromotion kubasa. Hanomuona? Indai munopiwa mapromotion kuti munhingirire mupe mapromotion kubasa mudini. Hanomuona? Muvoice
muvideo hamuna kana rimwe third voice, mune voice ramai nemwana, ende muvideo dei panga pane munhu aivamanikidza ndio vanhu vafanga kutora mavideo. Zvino mai vakabata foni vega kudai, mai vari kubvunzana nemwana, vachiti kune mwana usungutendera kwira pamusoro utarise uko, animaona mwana wokwira kuti ndiri kutadza, voti alright bata umwe wakadai tenderera kudai. Imi gunpoint yekuita sei? Gunpoint yekuita sei? Hapana gunpoint apa guys, gunpoint hapana. Chiripo ndechekuti vakuvharidzira mumwe wavo, animaona, because zvinhu zvabuda. Mai vakatora video vega, animaona, and she kept him phone mavo pamwe vanenge vakanzi indai munoita kudai promotion dzekumabasa idzi kana kuti vadini amen, animaona, kusvika zvasvika pavasvika kana iri gunpoint waiva suspendwa kubasa, kana iri gunpoint waiva suspendwa kubasa. Hapana gunpoint guys, vanhu vemuno vakutovha zvakamufanana nesu dzimwe nyika, munhu wedu akaita imwe skandara yatoziva kuti inogona kunetsa kana kudai, handimaona. Remember uyu munhu mupurisa ari supposed kutonga achiprotecta mutemo, handimaona, nekuprotecta nyaya dzakadai, ndiye ari kuita nyaya dzakadai. Hativhariri here mumwe wedu asikari tozopedzerera tega, handimaona. Munovharira mega. ISouth Africa ndiwe muno mupurisa womuno, handimaona. Saka yekutanga iyo dhani ndango ndikutaridze kuti musanyeberwa kuchinzi nevanhu vemuno vauda kuzamavharidzira mumwe wavo kuti kwanzi he munhu akazoitwa so gunpoint. Hakuna gunpoint. Endai kana kumanewspaper nhasi emuno, endai kudaily sun yemuno, munonyatsoverenga nyaya yese irimo mudaily sun, itori paheadline kudaily sun, endai munoverenga. Saka ndizozivi kuti avari kuti hanzi akabatirwa futi kupi. Hakuna. Mwana mudikane 12 years, mwana wavo mai avo, mwana wavo, indai kudaily sun munoverenga manzi mapedophile yake is not, yes same, ndo mapedophile acho iwaya ndiwaya, mapedophile acho ndiwaya, animaona. Lauren Smith inda unokumbira vanhu vanokupa vana video vakupe. Inini personally ndakazvimiririra, handikwanisi kudistributa child pornography, I can't. Handikwanisi kusekuletisa mwana uyu, ndapa iwewe uchapa wako opa mwana handika. Imi mukamariona ikoko, inini conscience yangu iri kuramba haibvumi. Imi mukamariona ikoko inde munotora kai ikoko muone, inini pache zvangu hangu conscience yangu iri kuramba. Because just imagine mwana uyu guys video chitenderera kudai so. Tunamba kune vamwe vasati variona, hanti vakawandisa. Tunamba tichingosipeda kuti munhu sayenso ruona kana kuchikora ndasei. Ndivanga vanhu vakuru tapanana kudhara tototi guys kune video yamutore 5 pandapaipai vamwe, but mwana are involved. Ndosaka inini conscience yangu iri kuramba kuti handikwanisi kushare mwana. But if you know people that have the video, vachikwanisa kupa, go there and ask for them to give it to you. They can give you. Inini hangu personally, my conscience is not allowing. Wese even when vanhu vandinetsa ndaisa kustatus kwangu handina kusa picture ramaya, nakusa nyaya headline yabuda newspaper. Ndiye ndaisa ndikaisa picture yemupurisa uyu. Vanhu vemuno nevekupiwa zozama ndikati please do not ask me and distribute child pornography. Musandikumbire. Hapana wandapa. Because vakawanda havana kuriona. Saka senge sezvo ari mwana, animaona, sezvo ari mwana hanzi ndorwana. Ini rafuma rima ati vanhu vanozati ndinotaura nyaya idzi. Rafuma ini ndinopiwa nyaya idzi nemavideo because people knows kuti ndinotaura nezvenyaya idzi. Saka rangouyawo muWhatsApp mangu. Ini ndinopiwa kuWhatsApp makusenseni. Andiwana, people knows kuti inini ndinotaura nyaya idzi. Saka vanhu vanokukanda kutaura nezvenyaya dzakadai. Taura wei video iro SIS MELLY. But inini zvakwandiri manje kuti ndopotenderedza here tokanganisa upenyu hwemwana kana kuti ndositopera pandasvika ipapa. Animaona, hazvitotarisiki video yacho, handitarisiki kuti ungaripedza, hazviiti. Animaona, handina kudzifambira simba racho, inini dzinouya dzega, handifambiri nyaya. Because panoitika zvinhu people come voti SIS MELLY imbotaura nezvenyaya izvi, ona iyi video iri ndotopiwa, handimbodzifambiri ini kana ufungi handina nguva yekutombofambira. Hazvitoiti kuti ungatoti video iri kana kuti hariiti. Right. Tabuda panyaya iyi guys, handei munyaya imwe handika tinavo maistefi nezuro azvinhu zvacho. Kuti kusura zuro kuva badhenzi vakasirega vakazongochila sheka kuya palive vaiziva kutora nezvipande zvavo vabadhenzi tichitaura zvakanaka vozongoti nya. Animaona, maidhenzi vaiti ndaenda kumusha vatobva kumurume aenda kumusha kwakusinavo network. Hameno zvaingofamba sei ndaifanga kunge vakauya panapa. Animaona, takaona. Right. Toitawo zuro toti yapera yemaidhenzi aiwa yamaidhenzi yapera. Tofumawo tina maistefi wokuti. Zvinhu zvamunotitira. Tsvake zvedu maistefi vanhu vakura vanenge vachita zvinhu zvavachiwirirana. Ivava vandu vachida kuti titosheya. Tirandona achida mbiri. Maistefi gara varipiko. Maistefi. Where is maistefi? Kaimuwe maistefi. Unonyatsa kuona tizopinda mudiscussion kuti chii chiri kuitika.
What's going on? Zviri kufamba sei? Asi ndichiri kumbotsvaga video ramai Steffi andichika kana pane munhu ari kuda murume andichika ane 29 years ari kuda zvokuroora, please ndibate. I've got a very good looking dude andichika ane 29 years ari kuda zvokuroora andichika hamaindi zvake munhu ane mwana wananzi I know I want somebody who knows what she wants in life. Wondibata kune dude ririko. Koita musikana wa 29 years wazurewo kundipa nyaya kuti ndiposte achiti ndotsvagawo murume ari serious ada kurora nemwana 1. Kwaita a very handsome man, a divorcee ane vana 2 zvakare ari kutsvaga, saka ari kuWhatsApp kwanguko. Kana wakati nyaya yenyandogara ndichikuudza kuti kana muchindipa nyaya dzenyu idzi musanyare, isai manhamba kuti vanhu vakufonerei imamudi. Ini zvino ndoposta nyaya hobo pazuva kuti ndichazofunga kuti gara iyi yakabva nepapi, ndiani handichazivi, handichatozivi kuti ndiani. Apa wakurega manje laki rako ranga rauya one silver plate rakutopunyuka nenyaya yekuti wakaramba kusasa phone number yako. Guys, kana muri serious muchiuya nenyaya uchizati serious, usakentenge about vanhu. Isa phone number yako so that even ye-charity kuda kubatsirwa chaiko vanhu vanoda kubatsira kufonera panhamba dzako. Hanimona ukatipa nyaya isina phone number zvinodhakwa, vanhu vanobva kuti kwaidwe nyaya iyi toda kumubatsira ari kupi. Ina handichatozivi after munhu yenda posta dzimwe 15 20 kuti ndichaziva kuti ndiani, achazivi anukona. Saka isai mafoni number enyu pamahaidhi. Haidhi womana 29 years kuna baba ari vanoda kutokuroora zviri serious, inini ndini witness. Hanimona. Saka please tell me andika right hende kuna mai nikikiri kuna mai Steffi master Iwa ndinamusa sambore. Chispeaker chakafa chauda kutenga chimwe chispeaker. Zvifamba sei? Chispeaker chambumba naye. Taura chokwadi. Yoti ndikunzwisisa. Zvinokani nyebera ndokunzwisisa sei? Andina. Saka sorry manje. Bibi usadaro so. Usadaro maisesi. Meimanisha ndio wangu udaro. Baka ndikumbyaregero tapidza basesi. Pata utauri chokwadi wani unondiko chininyebera. Saka ndiro kuzwisisa sei kana chininyebera. Mwana unzwisisa ndani nyatsokuza chokwadi chake chese obare urura obazopira obazisa mumaoko mangu semurume wake. Basta ndikumbira ukana ukansa kuya kandita apana chandinosiya basesi. Apana nda kumuza mijeni wakundira mbiraga. Aiwa ndanda tobagangana ipapo. Unozoti chii maisesi? Basesi. Unozoti chii? More and more information dzakuuya wanzwa. Saka iwo kana uchitaura chokwadiga ngadziwe iwo uchitaura chokwadi ndikofanira kuti munhu wangu ari kutaura chokwadi. Zvino kana dzichiuya ndichikuudza wondirambira zvinorevei. Basa ndibvunzisira zvakubvunza ndokutaurira panje ndo. Kuma 11 message wainokwirwa kana kurodhe uchisa screen door irisina gedi vanachikuona pamari Facebook zvaioneka. Basa ndikundavegero ndakakutadzira murume wangu ndozoti ndakatadza ungakwanisa kuregerera munhu but basa ndokundaundiregerere basesi. Ndokundaundiregerere bibi wangu inini ndinokuda semudzimai wangu bebi ndakavanekure besta. Yes, basesi handife takadzvisa basesi upenyu hwangu hwese ndinotika namwari wangu kudenga kudai. Mese saundidaro somudiwa wangu. Jekwacho achanogabariza nanamajinga. Andizvo here. Basesi. Unokwirwa nemunhu asingashandi ari kutambura zvake neakomanaka. Basa ndokundaregerero ndikumbiroba basesi ndiregererewo mufadzi wako basesi ndomurume wangu basesi ndiregererewo. Maitesi. Pane voice yakatitumira uchiti waoneba kulokinzwa uchiri kuzviziva. Semuvoice iro ndorakatumira kuti jeku. Ndamboramba basesi. Ndati semuvoice iro lokuti ndorakatumira kuti jeku waimudzirei nezvokulokinzwa. Antizive basesi kuti mweya unotigarere antizive basesi ndozvinamatosi andichatongozvika ndine ani murume iwe wedzo murume wangu. Mese usadaro so
ndiwe murume wangu basi ndiwe wega murume wangu ndiwe murume wangu usadaro maistezi usadaro chokwadi basi right ndiuza kuti usiku ukamwanira kupi kana kazaina manisha kuseni ukandiyepera kuti kuzorora ukazeni maenda kuchegutu ongokarara kupi ikoko kupiko iko kwana jeri ndokwangokarara ukazobvako kunguwai ndakazobva kuteme waifona iye uchizoni uri kupi maistesika usadaro tikuti tine upenyu hwedu tikuvaka imba vana vedu kuita zvinhu zvese tine maplanzi edu bebi ndada kupedza polisi toita sei bebi da toende kucollege da tochishanda toenda kusouth africa toenda kubotswana here muzimbabwe upenyu hwaoma tichiplana zvese izvozvo but iwo ndichipedza plani zvese izvozvo wakufunga jeff wakufunga pamukuru vako sadaro so mazitandiregerero ndinoganiwe andichaenda kubata ndogara ndinewe basisi ndisina kana foni ndiri mukadzi wako akadimbika akatendeka saka ukasaenda kubata tenende kakuendesa college yacho chii ndinoenda basisi ndakalimbika mudiri mukadzi chai akalimbika mune murume wake unozoti warwadzisa stesi warwadzisa manisha foni ndisina kana chisa chenditinacho basi uri kuziva here kuti warwadzisa stesi ukarwadzisa manisha newandewarwadzisa mhuri yako femili yako vanhu vari pamwe pako uzara wawarwadzisa ndikuzviziva basi ndokundoregerero pasi mwe wako basi kandikundoregerero mumako unondishorereiko chii chandisinoamwarume ndinoregerezvako basi ndiregerero mudi wangu ndikundoregerero basi ndiregerero kabati bebi ndasisa kugutse here unoda zvidhafu chokwadi chorere mudiwa aiwa basi sazvizizvo unondibvutsa basi singapazvinorara pete tinonakidzana wani andizoti mweya yeini yangangondipinda usa izvozvo uboname inokwacho handakarimbuzi handisara navo musangangotara navo nezvakangoya sei kuti nditaure mashoko iwayo handisimbuziudzi zvakabva nekupiro basezi chokwadi wandirwadzisa sope kupedzisira bebi ndinozviziva basi ndatokumbira kuti undiregererewo basi ndachadza kuenda kubasa bebi nhasi ndiri pamba hangu ndega ndiri kuchema ndega zvangu ndega so ndiri kufunga manisha iwo imbofunga nezvamanisha message uzo zvimwe ndimusikazi unongoita koga but imbofunga manisha first usatoita zvese izvozvo basi ndikuzvifunga basi ndizvo ndakatsaga ndizoti ndotaura ndakaita ndoita sei kuti babasi undiregererewo basi handiti unoziva kuti jeff kwasindo uchiita tipi aiwe achikukwirira manya ndozviziva basi sandikuramba sefungwa kwako jeff akakukwira kangani sefungwa kwako ingopa nhamba chete handizive basesi kanopfuura kateitika aiwa kateita kasvike ka20 aiwa kasvike basi ka15 aiwa kasvike basa bamukuru vakakukwira kangani muze kutanga vakandipirira tiri mumota kwasindeo ndekupi aiwa tiri apo parod apo kubudiriro komusoichi 2 ipapo futi komusoichi 3 kaviri chete kako ko zvautaura zvafanidza nezvo zvokwasindeo ndakakunyebera usadaro ndakakunyebera ndikunzwa ndakakunyebera basi zvepasindeo ndakatokunyebera besta basisi uchiri kundida here nokuda basisi ndomurume wangu right maiwa voice note andika yabhesta iyo maistesi oro maistesi hamene ikoko vachinzi baba stesi kana kuti baba stefi hameno mune rudo baba imi neimi varume vakafanana nabanana baba stesi ava vanowanikwa kupi vari kuti unogorega kuenda kubasa sei tikuda kuti tironge maplanzi edu bebi paya wakakugwa kangani bebi inazanambona zvakadai guys dei tiri simusimba wakadoguriwa kudzara wakadokada kubhini mai mwana takatokangamuka kuti takamborarama panyika wakatourawa handi mazvona baba stesi pfugamirei muna matemba enyu vari kuti kwai video audio ndeye last year isati aiwa this year imakaiwa iko zviti tofamba nayo pataiwa ipapapa ndopoti tofamba nayo izvi zvekuti ndeye last year isati nakuiwa last year nhai baba stesi pfugamai muna matira imba yenyu ndo zvinoita dzimba handitika asiwo
chigai tichinda pamudzi wenyaya cheko chaiko ndokwandasarigwa about 45 minutes inguva iko izvozvo 4:12 tipo 1 hour tongoti 1 hour so baba Stacy my Stacy pari kuriwa parodi ndopavai parodi kubudirire paya ndopavaihurirana mumota nabankuru vomurume wasisi pamurodi ndopa saka maDOZ vakadzi vemudzimbava vari kuchokonyoresa zvokuti du zvikiti izvi handiti asi toda kuve fair guys, let's be partial handitika vachichokonyoresa zvikiti zvavo izvi maDOZ handitika vari kuchokonyora nevanhu vechirume havasi kuitana pachilesbian vari kuhura nevanhu vechirume. Of course yes, chihure chevarume toti varume vanohura but we are not going to normalize chihure chevarume because it starts there by us normalizing kuti varume ndozvavanoita vanohura, then varume vese vakutofollowa, then vakadziva kuti aiwaka ma2000 ari kumazana aya haiti izvozvo vakutotaura kuti aiwaka kana achihura ninoda kuhura. Saka zviri kutanga neivo varume atizivi hedu pakesi idzi kuti chii chakaita kuti munhu ahura azodai handimaona. Asi in most cases ga handisi kureverera vakadzi, varume vane vakadzi vanenge zvapakudhiniwa, vamwe vacho avanga vangozorevera mweya havo nhema handimaona, hakusi kurevera mweya nhema nokuti vanotigwa kana parodi chapo nabankuru Jefu asingashandi, Jefu auya achivakwirira mumba mavo vari kutipi handimazvona hazvizoiti. Asiwo chiripo ndechekuti zvinenge mukadzi kazhinji anenge asvika pakuti I've had it up to here. Unotanga uchachema uri munhukadzi, ugotanga uchaenda kun'anga, ugotanga uchienda kumaprofita kwandi unogadzira mbeya, ugoudzwa kumagurupu kunzi korobha mubane weti, ugoudzwa kunzi misire dhodhi adle, ugoudzwa kuti isaropa rekumwedzi adle, usakudi handimaona, kusvikira vona hazvishandi zvose zviya handimaona, kusvikira vazoona kuti hazvisi kushanda oti rega ningotsiva tit for tat opedzera waenda. Zvino kuhura kwevakadzi kunogwadza kuda kwekwevanhu vechirume handika. Imiwo vanhukadzi, I am not saying indei munohura because it's wrong. Handi muri kunzwa kuenda kunohura mune varume. Kana uchida kuhura tanga wasiya murume waunaye handika, wochinyatso kubuda wochinyatso kuenda kunohura hapana nokubvunza, hauhure uri pamurume nokuti unogona kuurayiwa handimaona. Mona zvichero baba sisa vari vakahura handimaona, chihure chavo hachitombosekwi nenyika chatoita tiplay audio iyi ndimai Stacy. Saka anonyara ndiwe mukadzi handimaona, anonyara ndiwe mukadzi ende vakadzi vemumba mako kunyanya kuhura kudarika even masingu haasi kutombohura atonyatso mudzimba umu muri kuti wainogara yakadaro handimaona, muri kuti wainogara yakadaro mudzimba umu. Saka tida kuhwawo reason nhasi naimi zvondowani kutsva newigi zvino ndikati ndimbovisa wigi naimi guys ndambotanga ndaya ndakapfeka wigi zvinobude varoi vaya vakatwana kutora mascreenshots varoi pakaipa right chiwai guys otoona kuti toda kutivhure maline right now handiti hanzi I don't judge vakadzi vari mudzimba, toda kuhwisisa yes kudenga kwakanaka kuti reason ndei, we want to understand handiti because mina ndikudzei vanhukadzi chaitika with the rate handika and the race that you are running muchihura neikai varume vachapedzisira vangodzana kuti ande kuniswa central loco manje kukaiswa central loco wamama just because ende nyika yese inozviziva mazano ukangobatwa social media ndokwazvotanga zvoti kumanewspaper zvoti kumatelevision kuti kune munhu wabatwa kudai nemavhidhiyo anenge achitogwa vakanamirana kudai, hamuwahli macentral loco. Varoi vayo ngandibvise varoi vacho nyatsotora ndingafirei varoi chitorai witches and wizards torai varoi right. Aiwa iyo iri bhori gavaroi vatore kutsitsi kufa gavatore varoi right. Hanzi zuva ebhentete, aiwa zuva ebhentete pfungwa dzake dzinomhanya kuma2000 so haasi mu2000 asi dzinomhanyira ikokoko handika. Isu hatizowanikwiwo nezera rangu ndiwanikwe ndichikudza vana twaendai muno handizokwanisi kudaro I can't ndinonyatsotoona even zera rinofollowawo kwaebhentete kwaebhentetes nepane kuti zvakati siyanei handiwana zvakatosiyana handimaona right. Saka guys toda kutinyatsa kuvhurira maline handika. This is not the time guys ekujaja munhu, musajaje munhu, don't judge munhu handimaona. Munhu ari kutaura nyaya dzake murege ataura nyaya yake ega, tidzidze. Imi varume uyai musahwande vanhurume, dedzai varume, tegai varume guys vauye vazvihwire kuti chii chiri kushota mudzimba umu kuti vakadzi vaende kunohura. Mukadzi anoda attention vanhurume,
mukadzi anoda attention, anoda kuwanikwa nguva yake. Zvino varume vatinawo mazuva ano vanoswera nesu pasocial media. Handimaona they are part of varoi. Handika kuti vamwe vanototora masikiti tichitokatinwa tichichembedzwa ka varume vanenge vachitozviita ndo vanotora masikiti tave nawo pasocial media. Mukadzi une mukadzi kumba, mukadzi ari kuda time yako, ari kuda attention yako, ari kuda kumbokiswa pasi petsoka, ari kuda kumbomasejwa makumbo, ari kudiwa. Ivo baba havana nguva yekuti zvine mukadzi because vari kufunga kuti kwai SIS-MELLY notification yapinda, rega ndinotora screenshot ndigonzi ningi wakapenga. Anti muri kuona? Saka that alone mukadzi anotanga achashingirira kusvika azoona kuti ndakagarira dzisipo pano. Baba vari kutaura kuti ende zvinoita manje chokwadi chakanaka. Mumagurupu mavanotambira umu vanhurume ava handika vachiganga vachiita zvanenge vachiita nemaghosti avo imomomo. Handimaona vanosanganawo nevamwe vakadzi vanenge varipo. Hamina kuti zvinofamba sei. Handimaona vasangana nevakadzi especially kana uri gurupu adimini unodiwa zvekuti nevasikana. Gurupu adimini unodiwa nevasikana zvisingaiti. Saka vanenge vanosikana hobho mukadzi ariko kumbawo. Attention yakupiwa uku kuFacebook vanoswera vari uku ndokwava neattention. Handimaona 2 murume wacho akati auyawo kumba kwachona handikaona kwauna kuswera nemukadzi hausi kupa nguva mukadzi wasvika kumba handi pana kunotambawo nemukadzi wako handika inongori fugunde kurabhurugwa mai mwana handika tarisa kuno kana kuti kotama handika tingoita zvokuhukure zvingopera. Handimaona hakunawo kuti kwai kunombonzi kunoitwa mafoplay kuti rega ndimbotamba nemukadzi wangu rega ndida kumbokuvhunza yanzva dzangu dziri mucomment section. Makaguma kukisa vakadzi venyu rini? Makaguma kukisa vakadzi venyu rini? Inde kuTikTok unoona varume vachitambisa zvinukude kuTikTok guys varume vedu ndo type dzavarume variko mazuva ano. Taura ndi kunyeba guys kuTikTok indai munyadzo kuona mashura vachitamba hindemoni vakaisa zvichira umu hindemoni vanhurume mai vari attention baba kutamba hindemoni paFacebook. Ngataure chokwadi guys. Baba kutamba hindemoni paFacebook mai vari attention kumba zviri kulidha kupizvi. Thank you Pimable. Thank you my sister. Thank you Pimable. Asa handizoni kuti uhure. I don't want you to hura. Pimable handiti. Right. Verengai comment ya Pimable. Mwoni. Varume vakadzi vanoda kudiwa attention. Handika wanai nguve kumbe vakadzi vanoda kupora chikwizwa kusound blood flow rinyatso kucirculator blood circulator muchimbokwidza vakadzi chimboonaiwo movie nevakadzi venyu. Hati muri kunzwa imbogara ipasi muone mafirimu evanhu vanenge vachidhurana nefuti vachidi zvinonakidza maaction nemukadzi. Handiona uchipawo nguva kumukadzi wako imbomirawo pasi futi ndipe ndicheke madomasi nemaonyeni iye achibikanga nyama kuyocheka maonyeni nemadomasi spice up zvinhu zvaizvo zvemudzimba. Nasi chingangora Thursday. Handiona mukadzi anoda izvozvo. Mukadzi anenge angoti duku kudai opedzera anopedzera addictive social media. Handiona ndivo vakadzi ava vanenge vachiti SIS-MELLY ndajamba one day kuya palife one day kusera mangwana touya neSIS-MELLY ndemarova ine zvasi kutomboita nakunda kure nekudzika ndichikutsvaga I get that a lot kuWhatsApp kwangu nakunda kure nekudzika SIS-MELLY muzade muchimbozati munoti muri piriti redu munoti visa stress seka nemusingamboshayi kwenyu palife kumuri kuya live ngeSIS-MELLY tokumbirawo live anofana kutsvagira topic yekuya naye kuti angokuona palive kuti awane kutamba nevamwe mukadzi wako uyu kutoti naSIS-MELLY ndiwe yangu netopic ndikupei ndi kuti auye aungane nevamwe atambe nevamwe because kumba hakuna baba vanotamba naye, hakuna baba unotamba naye. Saka anatowana pleasure and comfort in sitting here and watching us and listening to us and contributing here. And what is going to be the next step, right? Every day she's here. Anti kana SIS-MELLY sipo arikuchoka kuti kumende kupi kwa hii life. Anti muone oenda kuya she ends up being a Facebook addict. Muswani wakuti wena muri yangu ndauda mukadzi wako uchamukwanisi ave neaddiction yefoni yesocial media. Wakuti makuzoya mchiti kwanzi mukadzi wangu avipa phone, mukadzi wangu avipa phone. Ngatidzokerei kumudzi chakaita kuti mukadzi aisvike pakuita glued nefoni zvakatangira papi. Chakaita kuti mukadzi atange pakuti inini phone ndakugara nakabata phone zvakatanga sei? Zvakatanga sei? Weekend unonga ugere kumba nemukadzi wako uri kuenda kubhawa ndikuone ngone mashamwari pakubhawa woya makuseni kupesana uchipinda mumba mukadzi ari kumuka iwe wakuenda unovata wakati waka audi disturb wakuenda unovata the whole day wakavata mukadzi achingoti
tendera iwe apedza kucleana apedza kugeza vana apedza kubika achidyiwe chikafu because wakaraka upedze kubhawa uri kuusiku hwese 12 hours uri kubhawa uchavatawo the whole night tembe kuti mukadzi ifriday kai isaturday makuseni tembe kuti wakunomuka iwe wakunoka kuma 4-5 kuchinogeza tika mukadzi atobika sapa uchipedza kudya sapa mukadzi akunogezawo zvemanheru atika iwe wakuti nchambobuda kuenda apo ndokutoenda usodzoka sandi saka imba yacho inomira sei imba yacho inomira sei moti kwanzi vakadzi vanonetsa hakuna mamarriage type mazuva ano hakuna mamarriage vakadzi ava tikada kukwatisa izvo vese vari kuita chihure vari kudidi ava vese vari kuita vachihura vari mudzimba dzavo tikada kukwatisa tikavamisa paka ndiwo vamunenge muchiti mamarriage type ndiwo vamunenge muchiti mamarriage type chaiyo chaiyo tikavamisapo ndiwo marriage type chaidzo chaidzo but onai marriage type indai kwatina shemugabe kamuda kunoona indai kwatina shemugabe makamuona tindo aniti achibvunza namugabe handina kana murume andakambobata naye kana wani handina kana murume ndiye iwe gandakatina zviti mazatsi wengadzokurodza zviti kubheja pamberi pekamera kudai tindu marriage type vamugabe vakati vatsika madzi vakati kana zviti mai kutovhunza naiwe kana pane zvaitika zviti handimabvumi vazaudzi akazoti adzoka ichitu chuni yanga yachinja chokwadi ndangosangana naye ka1 taizodai asi pekutanga kanga achiramba vakadzi they want attention guys they want attention aiwa kune mamwe mai mali kune mamwe anonzi haasi mamarriage type ukatisa mukadzi wari manozati uyu haroore kuyu ausitombovari machidaro vachiti uyu haroore kuyu ungamurora yeye unomisepo ungamugona yeye uyu ungazvigona izvi zviona skini yoga varume havadi maresponsibilities vakawanda saka anoprefera kuenda kwabushu kwakitsi yatota kwapombi yadonha onotora mukadzi wake ikoko anenge achipfeka tenesi yemubhata isingadhuri ndoyo onotora uya oti ndauya kuzorora mukadzi wokuti anomusiya pamusha achimurimira iye achienda kujoni kunoshanda achitumira 1000 rands pamwedzi mukadzi abvunza ataura kuti shoma mari yangu achiti aiwa maita baba wokuti anopfugamirirwa nemabvi achigezeswa maoko anoisigwa mvura yekugeza onzi dedi uyai mugeze akavata asipo makuseni anonzi dedi mavata kupiko dedi chiuyai mudyere bika breakfast achiuchirirwa maoko ndokwavanoenda kunotora ikoko vakadzi achingoya ozvarisa ogara pamusha ozvara mwana onzi mukadzi anenge ari kumusha ndo yavanonga chiti marriage type ndo vavanoda ivavo ukati utore ivava timu redu iro rinenge rinona kuva nanadia hanimaona kuti vana nadia kunonzi upi hada kana ndikurora zvakadai ava ndekungotamba navo tichisiya munozviziva here vakadzi kuti vazhinji mime michitonzi ndekungotamba navo muchisiya mune michitonzi ndekungotamba navo muchisiyiwa hamusi kutombonzi mupinde mumba hamukodzeri kupinda mumba hanzi zvichiri kwere naye vana bheni muri kuti kudi kana zvisiko why are you not married kana zvisiko zvandiri kutaura izvi why are you still single nemanakiro wakaita why are you still single if it's not by choice why are you still single kana zvandiri kutaura zvisiko izvi why are you still single why are you still single ndine mwana wangu andaigara naye panapa mumuziva akandishandira nguva yakareba 4 years mumuziva mwana yeye mwana waye anakuya akadai panapa asi iye kuti akauya akagara nesu vanhu vanoda zvinhu anomonza takamuchinja mwana wangu vaitofunga kuti munhu wefirstborn yangu takamuchinja kubva kudressing tikatora hembe dzangabva nadzo kumusha kumbereki kwako takaisa pasi pematress takamuchinja skini tikati mafuta anoenderana naye ende aibvumwa naro futa mairiona skini andika ini zvondigwadza kuti mafuta angu inini hanyatsa kunditsa senge vanhu vanotengera vakastoma vangu hanimaona but anyway it is what it is right mwana akachinja kanaka kadii makamuona guys andika mukomana anga mukomana wake vakabva kumushoko vachidanana hanimaona vakabva kumushoko vachidanana achimushwa kadaro paakatanga kumuona achichinja akupfeka izvi akupfeka izvi guys mukomana akachitanga kuda kuti uri kunyengegwa afunga kushanda ipapapa siya tikati uri kuda kutonyengwa kuna iwe uri mwana mudiki 21 akazobva pandiri mwana wine 24 years 21
unonzwa upfeke mabvukuru akadai so mai vako is not complaining, your brother is not even complaining. Pfeka zvaunda uri mwana diki, enjoy your youth. Hanimona, but tanga takuona kuti mukomana uya something is tata kutoona kuti mukomana uya pane something chikutoitika kuti achimira kuside momuziva mwana andika achimira kuside muri kuona iye musikana akapinda kabva vana vakakura kumushatidza kuti mukomana wako unoita mukomana wako 1 year saka ndiye angari mukomana wake 1 year. But ndaitoona but haungazopindi nyaya dzevana ndi ndaitoona kuti something, yes comrade, something is changing, something is wrong, but now they'll figure out their story. Anoona right, ndobva ndasiyana nazvo paya. Anoona time azobva pandiri ave ne24 apa pa 24 mukomana ati ndakuda kudi musikana ati ndakuda kuchirorwa. Handimuzati kana mwana akabva kumusha anenge achitoedza zati pamakore akati anenge achiudzwa kumusha pamakore akati nguva kudi wakuita murume anokuroora. Handiti vamwe vese varogwa mufamily akuda kurogwa auza mukomana nda kuroora. Mukomana akati alright, but mukomana waona kuti alright acho ndiye kutsikatsai kudai. Musikana ndamuudza ini inhunzi inenge yatenderera kudai so ichitenderera kudai handidi kuwa nhunzi inoti nzirunza simangu. Ndiri palife alright. Hanimona ndikati hanimona ndikati saka zviri kufamba sei. Hanimona musikana toti ndikuda kutorogwa. Ndati kune musikana wadi kumbomira kusiya basa. Uri kumbandidzira munhu uyu kuona kwandiri kuita inini unenge uri kumbandidzira zvinhu alright unotaugwa sei asi unyazoronga newe zvikanzi kana ndoda kutoenda iwai zvakaita saka ndoda kutoenda ndikati alright. Mwana aoneka nditi inotisike ndikati pakanaka. Mwedzi wapera andika ndasumudza mwana ndaperekedza. Handimaona ndaperekedza ndaenda naye kunomusiya kwanofanira kuti aenda ndika achinda saka ndakamuti ona kana wakangwara kuti ungoti kumukomana bvusvika zviti andoona chitaka kuenda kumba first kwagolezu kwamaiguru and then wozobva kochinda kupi kumukomana gauye kuzokutora usaenda wega unosvika kuita disappointment. Musikana waye akati alright aenda kumba ndamusiya iye atovere nezvemarriage angatotenga muzati vasikana uchimutambisa mari akainotenga mapoto ake unoziva kuti mwana waye akarongeka imarriage type chaichaiyo anga akatenga mapoto ake anoenda kumusha kune nhunzi ndinoenda nemaspray laina ndinoenda nawo chikesi changu chemaspray anga akatenga mapoto ake akatenga majivheti ake manyowani zvakapekwa achitenga zvinhu zvakachidi achiunganidza. Handimaona tichiti mwana akaronga maketeni chiti manje unotenga maketeni usingazivi kuti mhoindo chinenge akakura sei kwamuchanogara achitenga tuntu wake kunyange mwana akarongeka maplates machi anoona aitenga kudai mukunguru kudai tikati pakanaka mwana ari kugadzirira life yake kawo ndo inonzi marriage type waenda wasvika kuya wagara paida 2 weeks saka vanenge vari in communication nevana anti vaiwirirana nevana vari in communication nevana vazoinda akuti nimusi wekuti achiinda kune mukomana waye handika afonera mukomana akati nditori murodhi kuenda kuzimbabwe ini kuti achiuya kuzomutora akati kuenda kuzimbabwe usina kundiudza zvikanzi pazvandi kutofambira vanhu vamwe chete ava iarea imwe chete vanobva kumara imwe chete area imwe chete akaudziwa Thursday kai akaudzwa neSaturday kuti mukomana wako ari kutobisirama akadzokera kumusha akati nyenga mwe musikana akati uya nchamugoni wapinda mjoni wakupfeka so wakugeza kudai akanonyenga mwe musha kumaraini ikoko hani muri kuona uya asiya basiswa basa akagadzira kuti ndakuchinda kunorogwa handika mukomana weekend iyoyo akanorora mwe musikana wekumusha uyu weganda rake ranaka uyu mutsvuku uyu wachena uyu wadii watsvuka wachena wakupfeka zvose everything agere kuno kudai so akaita phone call akabva kumusha kuti ko zviri kufamba sei mukomana wako nefamily yavo vaenda kunokumbira kwanhingi akaita kunga achawa wasted years 5-6 years dzekutambisa wakamirisigwa akadzokera kunotora munhu wematenesi koko kwabushuku ndio wakadzokera kunotora ndio zvavanoita varume ava anomaona ndio apa kuno kubasa tatotsvaka mumwe tawana mumwe hakuchadzokera ndi wakapa notice andimoona ndio zvavanoita varume ava vari kuvanonzi marriage materials ndo chokwadi imi makuona so muchiona havadi varume regai timbovhurira tihwe ndisanguramba nchingowawatsa ndiri ndoga handika timbohwawo kuti ine mhaka yei iwe wakahurira murume wako wakachita murume you can come here wobata mhino yako handika kuti uchinyara kuti vanhu vasada kukunzwa handika kuti ndiwani utiudze story yako why did you cheat on your husband kana kuti why are you cheating
on your partner or your husband. Chii chiri kuita kuti uchikana kuti maybe wakambo kudhara. Chii chakaita kuti uchite antika nhasi ini phone number igadzisana yatsa kuizwa regai ndikuti munhu akagadzira ninyaso ndipa phone number iyi. Zvanhasi ngatishandise iyo yepublic yangu iyi yeWhatsApp iyi. Ndikaitipine iyoyo. Anditingatishandise iyoyo. Ngatishandise ichi. Inozikamwa nemunhu wese ichi. Right. Saka fonai guys, fonai musanyara, fonai tiwe, don't judge. Guys, mkakuona comment section uchi ma admin ma moderators mu comment section. Mkaona okay, ava fona. Right. Mfana wangu, how are you? Hello vakoma. Right, taura tinzwe. Murukundinzwa. Ina hangu aizi makadima diaries aizi nyaya yekuchita. But iyo nyaya yekuchitwa. Wakamirira kufunga kuti muri kuronga mese nemunhu muri pamwe chete munhu achakuroora. Ndanga ndine mukomana wangu wandaidanana naye kuno kuchando tichigadzirisa kuroorana. We had been together for 5 years. Aibva zvake kuNigeria. Maybe that was the mistake I made, I don't know. But chakandirwadza vakoma ndechekuti he made me visit him paakaenda kuNigeria. Akanditi ndiri kuenda kuNigeria kunoti ndinoudza vabereki kuti takuda kuroorana like indozomuteverawo kuti anozivisa vabereki achindirakidzawo vabereki vake. Fine. Ndobva ndaenda vakoma. Ndikanosvika ndikanoona mai vake. Ndikanoona zvanzi. I met the family and I thought everything was honky-dory. Only to come back vanatete vangu kuno vaizviziva kuti ndaenda kuNigeria kunoona hama dzemurume to be. Ndadzoka kuno ndakadzoka iri Friday weekend. Vanhu vari kungondifonera, manini makafamba sei kwamakaenda, makafamba sei kwamakaenda. Ndakafamba zviri right. Anga ari sei ndikati anga ari right. Ndakaenda ndikanoona amai, ndikanoona zvanzi, ndikaona vaninina. Mamboenda paFacebook here? Aiwa, ndina kuenda paFacebook. Kwakanaka here? People are just calling me, they are telling me kuti vari kundibvunza kuti mamboenda paFacebook here? Ndokuzofonerwa necousin yangu ndobva nditi laina, sorry ndatozotaura zita rangu, pawakafamba wakafamba sei kuNigeria? Because mukomana wako ane mapicha ake emuchato nhasi, atochata nhasi. And I just returned that Friday. After 5 years une munhu yeye muchironga muchibatanidza mari yangu. Yes, yataibatanidza pamwe chete, muchifunga kuti muri kuronga, muchifunga kuti muri kuita sei. Ndozvavanoita varume. Mukadzi mari yako iyoyo. Thank you. Ndozvavanoita varume. But saka uchizomubvunza, uchizotaura naye akati chii? Pakaipa. Handina kutaura naye zvakawanda, ndakangomuti nokutenda nezvaukandiitira. And I hope kuti Mwari vanokuregerera zvaukandiitira. Ndo mashoko andakangotaura naye chete. Handina kuzombotaura naye. And only to find kuti you might find kuti mukadzi umwe angasadozivi kuti kune mumwe. I don't know, because ndakaenda that Friday ndichidzoka, so which means kuti he was planning everything ndiriko. Hey. But I thank God, mukufamba kwenguva ndakazosangana neumwe munhu ari right. I'm now married, ndine vana vangu 3, ndakagara zvakanaka. But unosangana nevanhu vakadaro muupenyu, vanenge vachingokupedzesera, vachingokutambisira nguva, vachingokupedzesera nguva. Iwe unenge utori serious uchitofunga kuti, you know, I've met the right person, I'm doing the right thing, you know. Usingazivi kuti uri kutotambwa chi, kutotambwa 419. Saka ndio nyaya yangu, but I think it was the hardest time pauri pawakazvifind out kuti ndozviri kuitika. Utango uchanyura. Vakoma, it was the hardest time, and zvakanyanyondirwadza ndezvekuti unoshandisa mari kuenda ikoko, munhu achiziva kuti ane zvaari kuronga.
And then kusaka dei wanga usina kudzoka Saturday iwewe usina kudzoka Friday iwewe ID anga chimuroora iwe handitombozive. And the nerve yekuzviposta paFacebook ati kana kutaura the most easy thing kufonera munhu over the phone ungoramba munhu maybe over the phone zviri nani pane zvaakandiita izvozvo zvokuti munhu unoziva kuti munhu ari kuuya kuronga something and then the next minute uchingokwira ndege munhu ari kusara ari kuita something. Ndo zvavanoita. I got the shock of my life. Nekusekwa nevanhu munoza vanhu zvavanoita. Utoita kunge ndiwo kazvikonzeresa. Exactly, but you know sometimes unenge usingatombozvizivi kuti munhu ndozva, because you wouldn't want to find yourself in that situation, would you? Hapana munhu anomboda kusvika panguva yakadaro. Saka anyway ndozvinoita upenyu unokudzidzisa zvimwe zvinhu. But I thank God I moved on. I managed to heal. I took time. Ndakatora time. I didn't even want to see after that. Ndakazviudza kuti handichada. I took my time. And I think for about years and years, because nandichiri musikana chai, for years and years I was just single. Ndofandazongosangana nomunhu. And then it worked out well. I'm happily married now, never 3. I thank God. Thank you, my sister. That's what a story. What a story. Thank you, Laina. Thank you for sharing your story. Guys, what a story. Wow. Majuaka kushoko. Shrukuitika. Right. Call in wamwe 419 ha guys, kusumuka Friday uchibva ku Nigeria Saturday mnachi kura kuti mokatowata naye aitoronga kuti matengere chikafu chicken dzakwana here. Ichi jollof rice matobika yakawanda sei anewe pamba ipapo. Wow. Varume saka ndi varume ngavauye vazviwire antika so that kana vakadzi vozoita mutambo wrestling navamwe varume vahwisise kuti zvinotangira papi handitika right. Hello kola pakuhura pakuhurigwa pakuhura pakusiiwa hameno tinasiri kukora papi uri sei? Kola hello. Hello, vakadzi SIS MELLY. Ndiri right uri sei? Tiripo. Nyaya yataurwa naSister ava. Yakabva kuitika mufamily medu. And we are still very shocked. Yakaitwa nahanzvadzi yangu. Aitouya nemwe musikana. What happened ndezvekuti akamborambana nemukadzi wake first wife. Akarwara akaita depression akadi. Saka ane musikana aitomuchengeta, tingatoti aitomurapa, aitomuda, aitomuratidza rudo achidi. Akauya naye akaraidza mhuri yese. Musikana wayo akatotengera vabereki hembe akadi, akauya vabereki vakafara mune zvakanaka. Hatitozivi nanhasi, especially mai vangu vari shocked. Akazongoya nemwe musikana akatoroora. Meaning to say that navo vese vari tu. Isusu sekutoona kwedu nekuziva kwangu, I think musikana uyu kana vakadanana ndezve 1 week 2 weeks. Uya wamagara muchiziva zvikadii. Wakatongoya naye tisingazivi tisingadii, akatoti ndo wandoda. Mai vedu vakatombochema vakatombothreatena, munoziva zvevabereki, threatena kuti handisi kuda enda zodai ndadai zvikaramba. Vakatotuma hanzvadzi dzavo kuti taurai naye mwanakomana chii chaitika. Hapana kana anotomboziva kuti zvii zvakaitika. Ende chinonyanyorwadza ndechekuti achitenga masutu emuchato aitoenda neuya achitomuti ndako. Izvo ndeumwe munhu. Izvo masutu ndeumwe munhu. Achitomuti ndako. Masutu musikana uyo achitonzi sarudza sutu yababa, sarudza sutu yasekuru. Musikana uyo achitoenda ndopanonyanyorwadza zvekuti even paakazozviziva kuti murume wangu azonorora mumwe munhu, kana paakada kutsanangura, munoziva kuti even inini wacho chaiye kuti ndikwanise kumunyaradza,
uyu ihanzvadzi yangu but iwo unukadzi ini ndiri munhukadzi azviite kuti ndikwanise kana kutomunyaradza chaiko chaiko achitobvunza kuti tete masutu andakanotenga ndo akapfeka mhuri yese tete masutu andakanotenga saka tinomuka vazhinji vachiti varume imbwa mumwe anozopindura kuti inini hanzvadzi dzangu hadzizimbwa but inini ndakatozviona zvakatoitwa nehanzvadzi yangu. Yes, thank you Kola for being honest. Thank you for being honest. Akasiya mai vari mushoko. I think nanhasi mai vari mushoko. Hey. Hatitomuzivi wakazouya naye hatitomuzivi zvakafamba sei zvikati. Muchavigirwa anonyatsokuva ine mwana anonyatsokukiya ndiwa muchavigirwa. Hey. Unoziva kuti hama manje mwana uya nemunhu toita sei zvinodi zochitungwa but wekuti munhu anenge adanana nemunhu for a very long time ende pamwe payo panorwadza ndepekuti akadanana naye dzimwe nguva zvinhu zvakaoma asinawo chaainacho vachibatanidza vachidii ndiye ari kutomusimudzira network yako Kola, network yako hatisiyasa kunzwa zvakanaka, network yako iri kunetsa, iri kuita ichikata. All right, SIS MELLY, that was my contribution. And I'm going varume ava ndo zvavanoita because inini zvakaitwa nehanzvadzi yangu nanhasi nditori mushoko ende mukadzi yeye kana ndakamuona so ameno hana yangu inotorova. Inorova. Hey, thank you very much Kola Makosa. Tinari kuhandisa regai titore vanhu. Hatizivi kuti tingamunyaradze sei. Okay, sharp. Makosa ari kuhandisa pandine limited time regai titore vamwe tinzwe. Right, hello pakuhura pakuhurigwa pachihuriro pachihuriso zvose. Hello Kola. Hello, masikira sei SIS MELLY. Ndasikira wasera sei? Ini nangu handipi papo but ndakungotaura kunoku kwandiri kushanda. Zvakaoma vakadzi vevanhu vari kuhura, vanhu vatori pamuchato chaipo. Kwari kushanda izvozvo? Saka mukadzi ari kuhura? Mukadzi anohura weekend takaenda kuJoburg kumba because ndiri muno muRustenburg. Weekend akanyepera murume ndiri kuenda kuJoburg kumba kwecousin. Takatoenda tisine vana. Iye akasongoti dropa paakati dropa panenge palodge like. Akatotisira zvese chikafu kunzi pane vanhu vachikupai chikafu nguva dzakati. Iye kubva zuva ratikaenda ndosvika kuma5 handauzomuona, ndakazomuona futi kuma5 akuuya kuzotora kuti handei kumba. Muzimbe? Ndiwe kuLimpopo. Mukadzi anohura pane murume pakachata munhu ane vana 4. Mama wandinagigwa vandoseka unyaya vachitodii? Vanosekawo but ndononge mukadzi murume wachona ndofunga haafungire mukadzi wake because respect yaanayo mukadzi yeko murume wachonaka. Murume wachona ndoona unga asingafungiri kana chii because mukadzi anopa murume wake respect isingaiti. Hey. Kola, your word of advice. Zvisinei nemisana inazvo ingoonawo musiya mungoignore. Uchabatwa hake. Manje zvakazofumuka kana neni undopinzwa pamawa. Iwe unoziva hapana chaunoziva. Kana ina pachandoziva ini usiyana nazvo. Unogona kuzvigwa nefuti because vanhu vemuno nefuti unourawa. Tinotogara dzirimo muno ndotoziva padziri ndakati musi wachabatwa yanourayiwa straight. Pakaipa. Kwaita hako Kola, thank you very much wena. Pakaipa. Hezvukama kuzviwaka. Mudzimba muna anoshanda vasikana muna madhubhomu zviri kuitika futi. Handika kwena musa kweni vakambohura muripi naimi. Mahura chimbofona iwo anyway. Nai Mashawo, please call in and tell us your stories. Why are you showering? Hello Kola. Hello SIS MELLY. Murisei Kola. Ripo vakadiwa. Ripo. Makaure. Nini yago marriage yaifana kunge iri yakatongoti mbombo nenyaya yemasikireti evarume ivaya. Saka nyaya yekuzotaka kumaitawo zvimwecheteika. Inenge itori marwadzo chaiwo. Makatozohura kamatoisvika pakona kuti hazvichatoiti ndaneta. Hangu ndakazongoramwa to the point yekutoti mazuva ano munhu akanyatsa ndaapproacha ende ndinotongonzwa kamwe kablockage kaikeke kuti what if
Okay, samurikuda kuti izvozvi so murume akauya akati ndeipi baby munotohakira munotomugumbatira chai kutomujambira zveshort time asi ndikaona akuda kuenda kola chii chiri kuitika kola zvasvika sei pazvasvika apa norandiri zvasvika sei pazvasvika right mukomana takadanana tisiri kuchikoro tiri kuno kuchanda ndofunga maona namba dzandirika saka mukomana uyu tatiri pachikoro chimwe chete iye anga ari kulow end finance asi tese tatiri mazvini mukufamba umo mukusanganawo kutuma brain tumachichichi zvatawirirana akatuma brain tivhani mate akatuma brain kutuma brain nati kumabrain nekumakanji ndokwatakaana alright tadanana to cut a long story short 4 years tiri tese akatanga kugraduate achibvadzikira kuzimbabwe ndichibva ndamboti sarei kwe2 years asi zvichitofamba akakuzikanwa nemhuri yangu yese aitosvika pakusvika mai vangu kubva kuairport achitoenda kumba kwehama dzangu kuti akatosvika kumba kwagogo wangu akatoti usutamirira chi zuva ramunenge makagadzirira ongotiogagaga kuti vamwe wapinza pane musoro yenyaya mati ini ndachizodzokawo kuzimbabwe ndakamuona ndakatanga kusvika ndandiri kwedu kanyi asi anga ari muharare saka ndakabva kanyi nebhazi ndichinomuona ndikatoraramba kwawo namai pamba pavo pevabereki vavo kwete kuti pamba pekuti pake paari kuita kana kumba kweshamwari kwavo ivo kwacho tachisvika manje tikatodii vakatondiona ini ndakudzokera kanyi akatondiperekedza pana 4th paya paring kudzokera kanyi kwakuchitoti alright. And then from then, he just basically kissed me on the bus. I got only a kiss just for me to just because you're it's not normal. It's not common to kiss about. I say anyway. Ishingosvika kwamutari vada text andikati ndasvika kumba huko asarawo zvakanaka imwe haana upindura 1 2 3 days ndikati kose chiri kuitika ndakazotukurwa ari maparagraph ekuti I realize netext message kwete kufona apa munhu hatina kana vanokina after 4 years apa mhuri yangu yese yanga yakutoziva kutoti mai manje dzichauya dzichitsika saka paragraph dzaiti kudii maparagraph aya anga achitaura kuti pane munhu andandinaye for 6 years ndanda kuona kuti kunge ndinewe hanzi okay phrase 1 rand ichiri kurangarira hanzi I have been listening to my emotions more than my mind ende nanhasi handina closure yekuti ndinzwisise kuti aireve kuti hanzi ndandiri kunzwisisa zvandinonzwa mumwoyo mangu pane zviri mupfungwa mangu asi nezvakadaro kangoparadzana inini hausiri weti mukadzi wandiri kuda kunge ndiinaye saka zvadii zvapera pane atoripo we6 years ndikati 6 years pa4 years apa hapana kana 1 dzandakaona alright vakomana vanotamba fanika kana kuri kuchikoro imi zviriko makazotaura here after maparagraph auya I thought it was a joke. Ndaitofona ndikati naiwe are you actually serious unoreva kuti zvikatonzi ini nangu kana ndakukasi ende makisira akandita pabhazi papa kunanda kuti takuenda kuzvimota ndakaita sendi shapenga kisi yekupedzisira last kiss apa usiku wacho namavata muchishandigwa apa usiku wacho namamavata kwavo muchishandigwa kuseni mapuwa kisi goodbye akatotenga nekuti hatichiende akatanga kuuya kunokuka inini pandakazotera ndakatotengawo tumasutu nekuti munhu anotoshanda imomo achiriko zvake kuzimbabwe makaya munongozivawo zvinhu zvese zvekutoti munhu atena mari
import anozviziva yake banana kutoziva test yake nezvimaswits zvevana vekumba ende maunini wanga uripo wakabika musi wandakasvika ndo vana vakadya maswits iwayayo netumwe tumuona pefumu nezvimwe zvezvo zvekutoti ndandi kuti ndiri kuzikanwa handiti alright maparagraph aya auya inini hamwe wangu uri kuramba ndikati pane zvika ndakatoenda nekumasowe nekumasowe ozoita umwe musi wandakamu because I just can't believe it. Musi pandakazonyatsa kuzoti ure ndafona anga ari maxine foni yachibva yaitozi ure toda kutaura naye nemusikana wacho because inini I was just in denial ndikati zviko ichibva yatondaigwa noti ndaitoizwa kanditakumbira kuti musatifonere fusi handitika ndofunga mukomana akataura zviri pamo ndikati apa kumba handisati ndataura inenge ichingobvunzwa ari seko pasha zizi here apa mbokona kane landline kanyoka aimbofona kapalandline just handitombokwanisi kukona kumunyepera kuti ndiri pamba ndakuda aitofona palandline yotodai kunana kubo yobva yazotodii saka paakazokata apa inino and just as well my sister was getting married saka handina kutaura because ndasindoita wange ndiri kudhonza attention kuti koinini ndioneyo ndaizototema ndaandika because I just don't want to overshadow my sister's wedding. My sister had a beautiful wedding handitika apa in the same time inini wangu zviri kunzi mukwasha ari kuuyawo kuzogobatanza asati abvisa zvake zvandataura kuti aitopika mai vangu apa yazi ndokuti zi akazofona after about 6 months zvikanzi musikana wayo akandiramba ndikati ya zvakaoma ndatenda vanhurume ndatenda Kola, thank you very much for sharing this story. I hope makatopora kana mberi varume vanonetsa anyway. No, it happens. Aiwa takazotongosiyana nazvo. Thank you very much, Kola. Regaitizwe dzimwe apa kaipa. Guys, kupuwa last kiss. Kupuwa last bout. Last kiss, guys. Munachiziva ke kuti ndezvekupedzisira iwo house marriage type chero wakadzidza ndoenda kune vedu we hello pachiuriso pachiuro hello Kola. Hello. Yes Kola, muri sei? Sisi muri right. Mushe kanjani? Right, ndakoti ndimbo. Hello, dzimai mefoni kumasuri. Okay, regain dzimai. Hello, yes. Makaura. Aiwa andina. Okay. Andina SIS MELLY. All right. Inini zvakaitika regain kunze kunyasa panyayo dzevarume. Nokutototaura daitika zvino ndatongova gandanga rakazvimirira rega. Zvakaitika SIS MELLY 2014 apa ndakanga ndichangobva kuita mwana wangu wechi3 zvokuti panguva kana munhu aindiudza kuti mai mwana murume wenyu anoita zvakati ndairamba ndasingabvumi. Saka musiwo zvakaitika ndezvekuti ndachangobva kubatsirwa apa ndakabatsirwa futi neopu. Saka sisi vangu vakatouya kumba kwangu kubva kuchimanimani kuuya kumba kwangu kwezvinozva ndaigara kunakekere kubulawayo kuCountry Park. Saka takatorara ndakati asi zvindine operation zvinonike kuti ndikaita se ndinganovata kubedroom ndatorara musitting room ndinasisi vangu. Pakati nepakati peusiku SIS MELLY mwana akachema. Ndikatomboti kuda mweya yetsvina madhimoni kuzomuka kuna mati apa sisi vangu kana kuzviwa. Mwana azonyarira pa ndikati arara ndikati gainde kubedroom ndinotsvachi mamwe mablankets
Pandakaenda kubedroom kuSmelly. Remember mumba inongorimba 1 maroom ndo akasiyana. Yes. Mufeshodo. Ndichibva ndaita sepa. Ndichibva ndaenda kubedroom kuya. Ndichibva ndaenda kubedroom kuya. Kuti ndinotsva blanket ndavhura. Kunovhura kudai. Wani baba vai vakamira padhoo. Ndikati kuchii? Zvikanzi usapinda muromo. Usapinda manyonzi. Bedroom mako Saka ndokutaura ndiri papasiji yari mubedroom. Manaiti akadzima. Saka ndoko ndakalaita ndaiti. SIS-MELLY. Muririmo zvaro rakavata zvaro pabhedhi. Murume hatorina kupfeka. Anotorere munhu wacho vese havana kana kupfeka. Vari kuchinjana, mwari kufamba rimwe side, mwari kufamba rimwe side. Mozva kuti ndakaita senyonyi chapera mweya. Mumba imwe chete. Ngati mumba mumwe chete, handisi kutaura zvakaitika panext door, ndiri kutaura zvandakaona nemaziso angu, zvakaitika kwandiri kwete kuno mumwe munhu. Munhu mamusingamuzivi mukadzi uyu? Ndandisingambomuzivi kana kumbomuziva. Akapinzwa vachinyahwaira. Chinzi mavata. Handizivi, ndakabva ndavhara door. Apa mubedroom ndakabva ndavhara door ndibva ndamira padhoo. Ndikati kunhani mai mapinda sei munhu? Ukupinda nemahwindo. Ndakambopindurwa nani vanhu vakungochinjana. Apa imagine murume wako haana kupfeka. Uri kutoona zvinhu zvose zviri pashi. Uri kuona mumwe mukadzi uyo zvinhu zvose zviri panze. Kana vangu vatoita here? Kati vangu vasati? Haana vadopedza nokuti pakati peusiku kuma 2. Papa wavo tita kechipiri. Zvakaoma ndiwe. Vakatopedza zvinhu. Vakava vatopamba kechipiri. Vatomirira kechifomu kuseni. Ndofunga pandakadonoka vakadovhunduka vakashauti vakadopisa. Ndofunga vakadoita zvokusubura. Wakavadhistepa handiti iwo pavo mama vakamira paketa muna kwakuti kubu kuti pane chinhu chasvubugwa chabvisiwa Samuel. Asi munhu ndingara vakuna viniwe. Mozva ndicheka sisi vangu vaiva pandina kuvaudza kusvika vadzokera mba kwavo handina kutaura. Iye wacho mafrend acho niwayo kusvikira ndapedza kutaura sisi vangu havana kumuka. Muri kunzwa SIS-MELLY. Vakatozomuka ini ndatozodzokera kusitting room ndipo vakatomuka. Saka sisi vangu havana kana chinhu chavambonzwa. Saka baba ne makondomu here? Makaona makondomu? Kupi? Saka vachorora yeke. Kupi SIS-MELLY aidongova dititi. Makapona vanhu kadzika toseka ndamo shuwa serugare. Totozviseka ndamo idzipike chirugare cheku chaiko. Zvakadaro SIS-MELLY pasina kana chinhu. Ndikadovhunza ndikati nhaiwe unoda kuti uendesa nhai. Iko zvino mune mwana mucheche. Apa imagine SIS-MELLY taidona madza kuti Mwari tipewo mwana mukomana. Mwari kwakutipa mwana mukomana. Ndo yakava thank you yangu nemakorokoto iyoyo SIS-MELLY. Murume ndumu chaiyo. Ndakakava thank you yangu. Makore mangani murume wenyu? Maita mwana mukomana tamuola uyu. Ane makore mangani murume wenyu? Asi I'm just like kuti muri kuseka nezvazvo chichengwe nesatozoseka wapano kuti chino chida kusamanga hapana unombotsamwira. Amai anombotsamwira guys unotooma nokuseka. Ende zvakaoma naivi. SIS-MELLY mozvati pese pandaifamba mozvati ndaiti kana ndichifamba so ndaita asi Mwari murume wakabhepi chaizvo chaizvo. Makandibva here murume uyu kana kuti chii chakanyatsozoitika. Ndakaonda SIS-MELLY kusvika ndapfeka size 24. Nenyaya iyoyo? 24. Nenyaya iyoyo SIS-MELLY. Apa imagine zvaitika sisi vangu vari pandinovaudza wakuzeza kuti zvino mhuri ichati chii. Ndakachengeta secret yo. One day ndichibva ndazodza. Saka makazomuburisa sei mubedroom neimwe rumi? Ndakangozviti kuna mai vayo tora hembe dzenyu mubude munda. Vakabuda vakadzibata mumaoko kudai vakaenda. Vanga vari mai vakuru here? Ndofunga by that time it was 2014. Ndofunga vanga vari kuma early 40s.
Indaiti dzokoro dzaipa mai ndakamira pano. Ndaitomira padzoyo pokuti itopa mai ndakamira pano ndichiona zvamamuchita pamai. Sisi Melly chandakangokwanisa kuita mozati simba unorishayiwa ndotoshamisika ndichiwa vanhu vachitaura kuti ndazobata munhu ndikauraya munhu ine handingamboriwana simba iroro Melly kutaura chokwadi handina ndikatozoenda after kuda 10 months kozi baba vangu vakatozosvika pakushayika havana kutombozviziva ndibva ndazoudza elda vangu vekuchechi kwangu Melly apa muri moenda kuchechi here anonamata taindoenda tose kuchechi Melly kutoita vaitori mudzikoni mai nababa mudzikoni rudzo ndichibva ndaenda elda vai vachibvaudza vafundisi apa kwandaipindira kwacho kwanga kune vafundisi vanga vari 6 DP nemamwe mapastors vanga vari patachment padeni vachibva vauya kumba vari 6 plus elda vechi8 nemudzimai wavo neni nababa vechi10 zvikanzi mwanangu tudzeti zvakafamba sei ndimufundisi mukuru ikati baba zvakafamba so saka yakabva atobuda akaenda kubedroom achibva netext ramessage zvikanzi kangozvitaura zvese uri kuenda mumba kwenyu izvozvi dikoni saka muna kuzovaudza ndandichanyararira chivafundisi vavo yanhaisimeni neetime yavo yapera kaizi muri kuhwa kadenga revarume muri kuhwa nyaya dzevarumedzi macalls ari pano ari vanhu vari kuda kufona atosvika more than 50 evanhu vari kuzama kufona nguva yedu haichatitenderi zvatichaita panapa we are going to have part 2 of this story handika hatisati tapedza nayo. Hello kola hello right. Hello kola Sisi Melly ndaipi mushe muri sei? Mushe naona chirongwa chenyu ndakatereka ndifoni muri kundinzwa nje? Ndiri kunzwai. Inini murume ndakatondidzidzisa kuti muhure ndakarwadziswa Sisi Melly handidi kunyapa handinenge for like 10 minutes. No, it's fine. 10 minutes. I can spare that because ndinoda kumhanya ufuti daubuda murume wangu Sisi Melly ailojera munodza kuona hure richitengerwa from property kusvika kupoto kubhadharirwa rent ndakatarisa because mazuva ndaishanda ndaingogara ndiri kubasa ndaizongouya ndichinzwa nevanhu kuti iwe ndozviri kuitika kuno vakapengesa ndakarwadziswa akachinjwa obvoya pandaunoti you know what this guy apa pane muchato nandaunoti this guy ari kundikwadza pandangotanga ngoterawo mafacebook imomo ndangoona achingoti sometimes kuti uve ufare umupenyu chaboka kuke paside ewa ndakakatsvaga Sisi andakatsvaga ndatora wangwini wandinaye right now ndiri kunyapa ndopa vanobudawo vachienda kunoitwa mabororo avo indobudawo nichinoitwa angu. Saka uyu munhu wamakaona mafacebook munogara kuarea imwe chete? Hatigari kuarea imwe chete like sekuti kuRustenburg ikoko ine ndichigara munomujobi but every weekend totoonana. Wanouya kwamuri? Anotouya. Muchibhuka? Ndinonakidzwa zvekuti ndokanganwa kumba nokanganwa munhu. Saka iko zvino makangana maproblems aya mamuna ukumba muchinda kana shungura zvomunototi anoenda riniko ndiwane ukubuda. You know what, let me tell you, munhu wako unongochimuda varume vanongochivada but sometimes vanorwadzisa Sisi Melly ndiko kunyepera. It's my first time calling ndatinongokuti ndichakatozi nditoti marriage yangu ndisatsvage zvakawanda zvinoitwa nemurume wangu ndaangotsvagawo munhu anondipodzawo paside. Saka muri kuchanisa makondomi? Always, and we get tested. It's always condom. Kana mabva mati weekend yoga kasa munobuda muchiti muri kuendepi pa weekend? Hai munovata ndikuenda kumo. Muvatina ye overnight? Aiwa, no, we haven't. Saka motosvika motoitwa ini. Saka kana zviro zvanenge angoya kuseni zvekungosvika sivarovira chidzoka kunoku munogona kuzoita kangani? Like per month akugona kuya kunoku like 3. Pakati pesi pamunoonana pasava muita kana 3 times like pasiva.
Yes, because what we do, patinosangana, we go to restaurant, tonodya, tapedza kudya, we book, and it's always 5-star. Alright, You know, treat her like queen. We go to a 5-star, tinenge tine mapepa edu, tosvika kuye, we order our champagne, our whatever, tochila zvedu the whole day. Kuma 6 akuenda kuma 6 ndakudzokera kumba. Alright, so iye antorone mukadzi. Atorone munhu wake. Like ane munhu wake, noti mukadzi, ane munhu wake. Alright. Saka apa pamurume asati aona here machanges ka because kana mabva kuitwa uku masikati Saturday mirai masangana nemunhu wenyu nasasura chikushanda izwa rose manheru maenda kumba murume akuda kushandawo munoita sei? Ndinongomupa ndeta sindisvika kumba ndogeza pesa. Asi zvenge zvichanakidza. Ende haatombozvinotisa munhu ari busy nevanhu vake. Munhu ari busy nevanhu vake, he doesn't even notice it. Haatombondiona sesili. Varume ava ndozvavanotita mudzimba, anokutora kugadzika mumba okusiya akadaro iye achimofara uchiona mapicha ari kumapati vari kumashow yorumba nevana. Imwe nguva ndinotobuda sesimeli ndigodzoka tinambozoti ndabuda. Saka paanenge achaita nemipapa muchanakirwa here mukati memuchingofunga uyu wekunorasendengu? Kutotonakirwa kutofunga kamunhu wako anokunakidza. Ndiyo unofunga kumba? Patoipa. Iwo kana kuti vanakidzwe nenhantu vanenge vachifungawo vanhu vavo. Patoipa. Saka apa muplani yenyu, what's your plan apa? Muruda kuzodii? Muruda kuzosiyana nemurume wenyu here kana kuti mukuita sei? That's my plan. Kutongosiya ndokwatongovepo sisimeni. Chirongoti vakadzi inini hangu personally moyo wangu wekuregedza munhu kuti aende uri kundinetsa, but I think that's the best option. Otherwise tichapanana zvirwere. Condom is not 100%. It's not. Tichapanana zvirwere. Plus kana kuti one day muchienda kunodla kumarestaurant muchabva mati dhumadhuma nemurume wenyu muchidla ikoko mubva maurawa. Imagine. So sometimes unoona kuti life yachina ndiri kurarama hapana kwairi kuenda at the end of the day. Iri kurwadza. You're trying kuzvipodza asi zviri kurwadza. So sometimes unotongozoshingirira kuti zvimande vana munhu anenge achida vana vake chichibato chonoti love chaite happiness hausisinawo muupenyu. No, we are not going to judge you just because zvamataura mega panapaka. It's kune munhu anonzwa zvaanonzwa. Guys, this is reason mazvinzwa. Reason enough even for her to leave the marriage. Kana vachida mazvinzwa kuti zviri kurwadza, mumba imo zviri kurwadza, ende murume haatona basa neni because na iye anenge ari busy nevanhu vake. Saka ini ndakatoona kuti ndingatofawo. Now ndakatsvaga changu chepaside chekuti chinongondi because zvinotorwa manzwa guys. Hapana mwana mudiki apa. And mwakati kwanzi musasiye murume hura urimo, I don't think it's a good idea kuti ahura arimo, ahura arimo azviti. Kola, gadzirai zvinhu zvenyu musiye murume uchu. Munyatsodana nenyu nemunhu wenyu muri single muri kwamuri. Musahure muri apa nokuti zvinoitika Saturday one day chete. Panongoita munhu anokutorai mavhidhiyo kukuona kana kuti munongodhumana naye. Nokuti these things have got a way of coming out. The way atinobata chihure chevarume is the way achabata chihure chevakadzi. Then munopinda parisk. I've been doing this for like 8 years. Asatambozvibata. Matone 8 years muchidana nemunhu mangoshingirira abuse yemurume wenyu. Iye achingohurawo kuzhoko. Let me tell you, for like 5 years my marriage, Nandri very faithful. But munaitaka pachihure chake ndini ndaitukwa kunzi hure. Obvious. Kutukwa kunzi hure kwakandipusha futi. Kuti anditi ndiri hure. Munhu ndikutry kuva faithful kwaari. Ndikutry kuti tiumbe imba yedu. But anouya kwandiri abva. And I can feel the pain. I can feel the pain in your voice even now. Muchitaura. Sisimela ndikukunyepera, it's my first time calling and arwadziwa ndiri kurwadziwa. In fact ndarwadziwa nenyaya yamanzani maitesi vekupostwa mavhidhiyo avo nemurume, maaudio nemurume. Ukada kunzwa maidenze, ukada kunzwa nyaya yavo murume ndaakavasvitsa pakadaro. Ndizvozvo. Yapa 8 years mchi aiwa kola mwisho zvimusabusa chemenyu weekend yatosvika kusura mangwana ari kuye. No, we plan zvakanyanya. Regai amudze kuti auye pakusura mangwana pamufadzi wenyu nokuti mungarani muchingochemba kola. Mungarani muchemba ngauye mukipa vavisa. Samari mutopuwe.
aiwa achengetwa ndinozamiwa zvangu. Samuri munyana kuzobvudza azobvudza kuti zvinhu zvimukuzviwanei. Ndinototadza kutobata iPhone 14 nekudhiraivha motikari iri nani because of imwe angazondibvunza ndazviwanira. Asi otherwise angada kutokuitira iyo semunhu wokumusha eka ndio muno murume. Uyu chikomba uyu ndio muno kando kumusha. Ndio kumusha kumusha muno bose kuti. Hey. Ewa tengwa iPhone mungu takapona simeli. Tengwa iPhone 14. Muna kusiketi na simeli. You must go na iPhone 14. Hey. Baba, my sister, thank you very much for being honest. Hey. Ya paka ipa. Takanga kwafunza saka vana haufa. Tuweza papa china makondom 8 years akuchina kondom. Mirai tsvage mwana 1. Mirai. Vamwe vese vari kufona guys, Mirai guys, and we are going to have part 2. Pane mwana ati ndikuremerwa ndiwa ndotrai kutsvaga apa. Pane mwana ati ndikuremerwa namba icho tichi. Ndiwa ndiri kutrai kutsvaga kuti ndimufonere and then kona ibomira makoza chakawandisa guys. Ya vanhu makaremerwa kudai nechihure. Zvakaoma. Mahure angu chimbomirai mahure. Mirai ushu. Mirai kufona nimbofonera ushu. Let me try this kid. I think indeed. Let's open D. Mirai. Hello. Duo wanyora kuti ndakaremegwa phone ndikufona. Hello SIS MELLY. Hello, duo wanyora kuti ndakaremegwa ndikufona. Aiwa ndanga ndichifona kuti ndipinde muchirongo hangu. Saka usiri manje ndomwana sei. Alright. Chega ndichitora iwe manje pane mwana anganyora kuti mira ndikudonedze ndikudzoka nepart 2. Ndichakutera makozi enyu mese. Right. Mira nditsvage mwana ushu asiri yari kufona ero mira choni. Hello. Hello. Musirimi vanhu. Pane mwana ndiri kutsvaga ari kuti ndakaremegwa simeli. Simeli ndoda kupedzisa zvandaitaura. Alright. Pedzisai. Hello. Pedzisai. Ndandichiti zvoni saka kwakabva kwadaidzwa vafundisi vakabva vauya manje. Vafundisi vauya zvikanzi kana ukangotaura kuenda kumba kwenyu kuti ndichirega kutaura zvausingaiti manje. Ndichibva ndataura. Zvikanzi zvoni akabva adzoka kubva kubedroom zvikanzi chitoenda kumba kwenyu. Chitoenda kumba kwenyu apa kumberi kwevafundisi. Zvikanzi zvoni handisiri apa ndaitaurirwa manje kumberi kwevafundisi. Handisiri murume ndega pasi pano. Uchawana umwe murume mani. I found someone who is better. Hey. Hello. Hanzi ndawana mwari nani? Tirikunzwa kola. Zvikanzi zvoni uchawana mumwari nani? Uchawana mumwari nani? Inini ndatova nezvimwe zviri nani. Ipapo ndobva ndakachizobongomora mhere manje simeni. Pamwe pese apa ndaizama kumbozvisvindisa nditoti zvongowanikwa ndakabata musoro simeni. Ndikati nandi maiwe ndichiridza kuti ndorambwa. Asi akabva tozoenda kubva ipapo handina tozombosangana naye ndopa ndakatongozodhisaida kuti ndichisiyana nezvekuno kumusha ndopa ndakazoya kunoko. Saka makatorambana nemurume uyu? Yes. Nenyaya yekuti mamuwana akarembedza chuna nemukadzi? Yes. Ndiye akatozoti zvenomberi kwafundisa handichatodi. Kuti nditi mhosva yangu yange iri kuti ndaona here kana kuti ndekuti chandizivi. Zvikanzi ndopa ndakatega ndimboudza vamwene vangu zvindisati ndabva ndikati mama ndandichifunga kuti ndiudze murume wemukadzi nekuti mukadzi anga chitori munhu ane murume wake. Zvikanzi zvonina mwana wangu unoda kuurayisa mwana wangu kana zvakadaro bheta murambane bheta mugurise muchato wenyu murambane umwe nomwe aende kwake. Simeli ndakachera chikomba ndakachichera kudai. Samuri kuti makachera chikomba chekuti kudii apa zvoti dei musina kubvunza makangorega vanhu vakaita.
handizivi. Aiwa makaita decision yakanakola maizoitirwa zvihombe Mwari vakutaridzai pachiri padhuze. Maitozoitirwa zvikuru zvakadarika ipapo. Ndo zvandakatozviona hangu sezvo pandakazowana zvangu basa ndaona basa rangu riri right kunoku ndo kwandiri kushanda. Takatoita makore tisingatauri. One day ndiyo kunditumira message pafoni. Makadii mai mwana? Ndikati kochi. Svikaya vanhu ndiri kutaura. Ndikati ine zvasatani unouya nebhachi dema nedzvuku mberi kwangu ndo zvandisingadi. Handichadi. Ndatora right ndakatozvigamuchira kuti inini ndavachi single red. Ndava munhu akazvimirira ega. One man band asina zvizhinji. Chikanzikana vanhu ngavagari pasi totaura ndakati hakana hazvichaiti. Ndadokata foni ndomwe zvachibva fona futi. Ndokumbira mundidetserewo nemari ndoda kuti nditange business. Ndikati inini pakuchengeta vana chaiko ndakati ndaenda kunhandikire ndaenda kukoti zvikanzi muzva chakaridza mhere pakoti zvikanzi ndofira here senemu yangu yandakapa munhu. Yambokuwira neura ngoma. Kuzodzoka richitokumbira mari yebusiness. Kana ndichiwa vakadzi vachiti zvinhu zveshuwa varume vano ndovahwisisa nokuti ndakazviona namaziso angu. Aiwa makazvipinda. Saka zvakangofanana nenyaya iri kutrenda mazuva ano yemukadzi kuti wazora. Zviripo zvanga zvichiitika. Asi kuti mwana waridzi pamwe anga asingadi kubuda pachena kuti chichi kuti audze umwe munhu ari padhuze naye asi kuti aiwa maidhenzi tinavo pano maidhenzi here vari kumusha tinavo pano kana vave redi vachauya tinavo pano maidhenzi. Shuwa here kupanei kudzai kuti ndichauya navo madhenzi mangwanisa nemundaireva nemere tichauya navo pano vakazoenda kumusha kwachokukunesa network kuri kudididi kwavari kana vachauya madhenzi ndo vakatotanga ndo vakakurudza zovhara kuti maidhenzi asauye pano maidhenzi vadhenzi ndo vakatotanga nenyaya idzi. Zvakaoma simeni zvakaoma mufunge. Zvakaoma. Thank you very much caller. Gaiti nyaya dzacho tiate part 2 nokuti panapa patoipa. Okay simeni maita basa thank you. All right sharp. Guys mwana ngachi ndakaremegwa ndisimuzana. I wanted to spare 10 minutes dzake. But maidhenzi vari pano muchavaona. Kutsvaga mwana ngachi ndakaremegwa ndiye here uyu. Hello caller. Hello. Ndiwe here ngachi ndakaremegwa. Simeli handisini bani. Pane wana nditsvaga yeye wana ndida kuti aiwa ndine ndotori inini ndinotori nenyaya yangu yandoda kutotaurawo. Ini ndakatorwa kubva kuZimbabwe ndapedza A level yangu ndichida kuya kuzoita kuuniversity paUNISA nemufesi. So ndauya kuno kuJoburg. Simeli muri kundinzwa? Ndiri kukwakora but ndiri kutaridza kuti pane time yangu ndikwandoda kumhanya majava pakamagame edu echirasininga. 5 minutes. Mufesi anditora kubva kuZimbabwe ndichiri mhandara chai 2013. Ndauya kunoku ndagara naye ndiri kumirira kuenda kuchikoro paUNISA. Mufesi angu ndaitofunga kuti munhu ane zvinhu zvake achitodhiraivha achigarawo muka 1 bedroom flat. Ndasvika paipaya nhumbu yabata ndine 4 months. Mufesi akangotanga kuchinja simeli yandakatambwa inini ndakatambwa ma1. Mufesi akangotanga kuchinja Friday aibuda haasi kudzoka aiuya musemande kusei. Inini semunhu akarayirwa kumusha aingoti as long achidzoka murume kandiko kakuimba yachona ndikaitingoshingirira. Asi anga ane shamwari yake manje mukomana yanga akanaka. Mufesi yanga akanaka mushamwari yake asandiudza but aingonditi muri right gules ndingoti handiri right apa nhumbu manje yakundirwadza ndiri kurwara. The other day manje akauya ndobva angochinja uniform ndobva aenda shamwari yacho ndobva yafona musi weSaturday ndobati gules muriko here ndikati zvikanzi mune chikafu here ndikati handina but ndasirwa 10 rand ndoya ndakati akanzi nditenge chingwa. Zvikanzi ore ndiri kupfuura naipapo. Ndobva ndamuudza zvese zviri kuitika asi hana kundiudza but iye shamwari yachona aiziva kuti munhu ari kuita sei. Gare shamwari yachona yanga yakuuya maSaturdays. MaSaturdays achindiona achinditengera chikafu achienda.
amufesa anga asina kana ndava neni anga kutotiwo nhumbu yako inonetsa uda undiona everyday apa anga asingachandibati shamwari yacho na one day ndobva uya ndobva atagara mene icho chakangoitika ndakangori kana ndango zvinhu zvatongoitika kola makari kana mangowira mubhurugwa memukomba ishamwari yemurume wenyu aiwa mene icho chakaitika simeli inini ndaingoziva kutoti munhu inini wangu angonditi fugunde angovhura magumbeze topinda magumbeze toita totorara zvinhu so indakakiswa zvimwe zvokuti ropa rakamhanya zvokuti ndakashaya kuti chii chiri kuitika because ndikaona kuti masamba achinja andiangozoona makakiswa pazvisi zvakakola mukakiswa seri kwenzndikaona zvosiyana simeli manje handichakwanise kuti ndimusiye manje apa ndine mufesi ndine nhumbu so rimwe zuva manje masaturday mufesi anga auya because aindisira whatsapp ndobva nditi aripe zvota hapo uya ouya shamwari yacho tospenda usiku hwese mangwana makuseni odrive wainomba kwavo samusaiino yaipaka pai pamaita usiku hwese handitauya usiku auya usiku wopaka womumba iye anenge ari kwake ndoziva kuti anobuda friday odzoka monday kuseni sikukopaka mota muyadhi apa manje maflats ka so manje the other day akafona nesaturday kuma9:10 around bandadzima foni seni obva auya akatsamwa wadzima foni yechichi obva andirowa to the extent yekuti ndakaita miscarriage ndakazomukira ndakuhospital simeli nhumbu ndobva yabva yanga yane 4 months 2 weeks ndobva yabva ndobva mufesi uyo yashamwari yacho nakati iwo chibuda muhospital wakuuya umba kwangu apa patisina mwana hapachisina communicationazonoshandirana zvakasimba manje mufesi manje mushamwari yacho naanga akutobatova murudo ininiwo futi nasingachakwanisi kana kuspenda 1 hour ndisinaye shamwari yacho manje asi kuti nditi kumba ndonotaura kuti chii manje ndobarati wadya imbwa chibhongodya yegono ndobva ndamusendera meseji ndichiri kuhospital ndikati ndiri kudischargewa mangwana please ndokumbirawo kuti ndiuye nditore hembe dzangu because handifunge kuti ndichadzoka uri kuenda kupa hauziye anyone because anga singabvume kuti ndiite mafriend ndandisina chandokwandoziya for almost 6 months chigara naye ndaingoziva unotenga matometo pachimusika chiri padhuze nokudzoka ndogara mumba anga asingadi kuti nditaure nevanhu anga asingadi kuti ndite mafriends emanext door asingatomboziye tikanzi kuenda kupi ndikati don't worry about that zvakasotera hanzi ndiri kuya ndiri kutora izvozvo to find out mota yaidhiraivha ndeyababy mama ndeyemukadzi waidanani nayo kuzimbabwe anga ane vana 4 so mukadzi uyu anga akamutengera mota ndokwaenda kukoko kunospenda chifriday saturday wodzoka ine mukadzi wacho naitoziva kuti ndiriko ndine nhumbu saka muri makazosiya mukadzi mukaenda nogara neuyu ndobva ndaenda ndikanogara neshamwari yake ndopaakazorealiza kuti ndakakunzira mukadzi kuti urare nemukadzi wangu iwewe chichi vakatombonetsana tikanzi nemushamwari yacho aivi handisiye uyu wakatoluza pako pawakatamba pakakwana vanhu vakambonetsana kona munenge mune shuga imi akatojambukawo kuchikoma vakatomborowana chaiko zvokutorona zvokusvika napo kumapurisa chaiko inini ndikati ndinotogara kwandinofarirwa zvokuenda kunanobuka handichadzokera saka mundoka muri so 2014 ndopakati august handa unoroora shamwari yacho nobva after 7 months obva tachacha maApril 2015 taane wana 3 makatogara kona ndiye mnangari wenyu yeye tatoane wana 3 and iye manje atova rompe yasiyana arompe rimwe rekutoti nditomunzirawo tsitsi
Hey, Rombe at least rimwe uyu rombe. asi mukambotukana hambo kutaura here murume wenyu kuti wakambosiya umwe murume kwaya kwandiri Men are ever. Is the best man andiziye pfutseke yake. Kana tikanetsana anonyarara driver odzoka. Ameno kuti something ini ndototaura ndiri muromo wangu chipikiri ameno ndinotaura zvimwe zvokuti chero nemwe munototi iye anongobuda uroti ai timbopedza shungu dzavo ndo yakari soulmate yenyu chaiyo. So makabva kune uyu kuti mupinde at least kana tiwo happy ending akadai zvinofadza kuti matove nevana 3 muri mose. I'm really happy ndakachata ndine ring yangu nemuchato wangu ndevana vangu vatatu, 2 boys ne1 girl. Ai mwari akanditira zvakanaka muchi apa muchiri kungomhanyiswa ropa renyu riri kungomhanya zviya zvamakahwa pakutanga paya ndinoita kunge takasangana nezuro. Zviri kupaya. Aiwa munodanana zvishu. Kana muchita vana tinoita kunge tasangana nezuro aiwa muri kudanana zvishu. Asi vakadzi musahura shosho handambozviita kuti ndirare naye zvangoitika zvega. Vakazoka kana vauya pamusoro pechinhu chemurume uyu havana mbozviplani. Vakazoka kana vauya pamusoro pechinhu chake handina kuzviplana iye murume wangu aita zvoona kuti I'm innocent because zvakatoitika zvakaiti iye akandiunza aingoti fugunde ndozvandefunga kuti zviri nomo orotofugura gumbezi ototi kwekwekwekwe totopedza totogeza totopukuta toti mangwana ngatimuke timwe ti apa ndakaona kuti hapo zvakawanda ndakati apa handidzokeri ndizvoiwa muchadzokeri kodi kurombi hazvichaiti. Right. Thank you very much, Kola. Tichadzoka tichauya nepati 2 zvakare. Thank you very much, Kola, for sharing such a story. Okay. Hey, thank you, Kola. Right, guys. Ndimanye ndine meeting imonth end. Handimukona. Ndine munhu anopa vanhu mari dzechimbazo, guys, imonth end. Vanhu vakatambira kumaini saka ndikanonoka. Vanhu vemuno ukatongononoka mari inodyiwa, guys. Tozonetsana. Ini ndinda kuda nemainterest. Saka gai mbonobata mari yangu mumaoko. Gai ndimanye, guys. Handika totozotaura saka kuti chatsudzai ndodzoka nhasi ndoreva nhema ndiri kunyepa nokuti ndinganyepa asi Friday mangwana ndoyoita mvenge yedu zvakaoma asi ndanyatsokuda kupa comment mangwana tochikontinya Friday varume muchivadana tinonyatsoita varume vabva kubasa vavepo vanyatso kuzvihwira nezheve dzavo mudedzi varume venyu guys vane varume vaende kumbura kuti muconnecte kuma-TV uko varume vanyatsokuhwa vachiuziva reason yekuti vakadzi chii chiri kudai handika because sure we are quick to judge sataziva the other side hanimaona saka tochitaura part 2 yacho tochita mangwana ezimvenge yepano pa Friday mangwana hapana kwandoinda ndinenge ndiri pano izvo zvanhasi ndingaendimai ndotsvaka mari mangwana futi masikati ndichasora ndichikolekta mari dzangu asi manheru ndoita apano totanga mangwana guys. Stay tuned. Love you so much. Mese mapapa pani paita 84 missed calls. 84 meaning to say 84 people are they want to share nyaya dzavo saka pandinouya ndichatanga nema-calls iwayo kuritena back tifonera back antika tichinzwa zviri kufamba sei antika guys love you so much